Anokurowa ndikakumisa kuti rowana yapa unorowa iwewe. Iwewe Imhondoro Anondirova. Akamundo mbere tichema warwa here. Hashak TV Nyaya sezvadziri. Yakudai tichaurirana nezverudo rwedu kuti tave papi nekuti makore awanda. Nezverudo rwedu kuti makore awanda. Ndizere. Makore awanda ndizere. Makore awanda ndizere. Kuba munani. Nani, please. What? 2020. Muchirimbidza kuda kuorana. Ndiana akatanga kuorana. Ndiwo kuda kuorana. Saka wakamutauri. Ya, saya ingin tahu. Ada di wakamutauri. Atina kurambana asi kuya angu ni nyara yira ndimfonera sandere mafona angu wakasenda message asapindure ndoba atagadzirisa asi mai manje akazonditi inini handichakwanisa kuti ndikurore iwewe ngatiite zvechibvuri handichakwanisa kuti ndikurore nekuti mukadzi wangu inini ari kumba ndakamuzoti handitendekadzorana newe saka kuti inini ndikwanise kurora ngoni hazvichaita mukadzi wangu arikuti anozokera mumako vangu anozouraya kana ini ndamubudira pachena kuti namasatikaziera ndomashoko akandirwa sauchitandazoiya kuno kudai asi kumba kuri kumba iye anouya asaruda kuya zvechivande mukadzi wakasingazii hama dzake arikudzibudira pachena kuti mukadzi wamudirimuda asi mukadzi wake hatikwanisa kuumidza kuti naumita pamwe chete Really, the book. Wakaenda kumba kwao Spain, wakafandoza wanapata kuonelea nyumbani
mambo wangu Mantoro sishwa naya wala ndakawisa na nawe ni toka bumi asireka jeuti ndauma ni damari ndimuromba kwao anaya baba pabana kwangu basa kwangu ni akandirowa deni vandiro ndavo ndikuona kuti nini andigoni kurambadza munhu anondirova kuti ndakurambadza munhu ndichimiro pavanhu ndo ndakapakuite ndikemakureketuramaya basa vanouya pane vakawanda nayambo hongu takamborisana basi kudhara kwakutaura kuti ndoba akabva aparadza mari yake kumuromba mashoko aya akataurwa mai manje mid-October ndopakataurwa kuti nandichakwanisa kuti wewe ndigare newe zviri pachena patidanira chamuhande zvitezvekuvhuri apo ambuye kuzozvitora wakabva kupera pachedero kuti handifani kugara ndikauti makavabvunza ivavo mumwedzi vatakamanidza mari ndakakuramba kwavo mari ndakatebata pakavandirwisa pane mwedzi mingani ane 2 years right akandirwisana then ndobva tasiyana tasepareta mukadzi wangu kumbaunaraudza nditakuramba mukadzisi matavirani asi nyaya kuti awandirwisa mukadzi wangu ndobva ini mukadzi wenyu yawe zvaanondiita azvaretepa basa handigoni kuti aite mukadzi ndiki kwanjiri nekuti munhu anotonga anotichade ndoda mukadzi wekuti akapano ndakamutumba ndakamutumba anonditeerera zvine mukadzi wangu mumba nevahosi akaaaamukadzi nechikodzekisi mukadzi wangu andinai mumba agone kunyora agone kuerenga anatanaa kugona kandaka mukadzi kuti ini vakatamanii andoda munhu anondidetsera vanaaaiwangu nekuti amai ava mukadzi wangu wachona hamuii mini wachona anii dai ndakaziva kuti anondirova dai atinandaizana kuti kumbrenda kuti amutirova daiaaa kuti pawanda vanorova mari inaratomandemurova. All right, okay, fine. Now we pacheni. Now we pacheni. Wewe watu wakaroga. Mukadzi kumbandine wandinaye. Ngati wati akakurova uyu. Anogara chindurova. Anokurova ndikakumisa kuti rovana yapa unorova ere. Ndinyorova. Iwewe. Imhondoro iyi. Yanondorova imhondoro iyi. Anondirova. Anokurova. Akamundo mbere tichema warwanda. Kuti makasvika kuenda kubvunza kuti mata namanyara chichinoitika atoti mata manyara ari munhambo nemukadzi waida kuona nemukadzi amuru anokuona. Iwewe mama usimutaura chini vari kutaura kuti ndinomurova kana ndakamurova ini namai guruti achakufambidzana ndamirirana uyu ndobva tine rwendo rwokuenda kumozambique uyu ndobva anyepera mai guruti kandiwo chienda kuweekend uendese vana ndopinda ndiri kubasa vandoona munhu wangu foni adzima achadaira foni mangwana ndopfuenda ndopandikaenda nomukadzi ndakamuwana ndaka pamubhedha pamai guru negirlfriend ndopatakazisana tokubatsana uyu achibva abva futi mbaenda kupurazi paanonyepera mai guru kanzi makaandirwisa nekuti ninde andiri kuenda mumba kwayo ndozvaandirovera uyu ndiyakaunza ruvengo pakati pangu namai guru kusawirana nekuti haakwanisi kuvaudza chokwadi anoenda achinonyepa osvibisa inini
izvezvi zvihama dzangu anoudza kuti mukadzi wangu ndiri kumuda, hama dzake anotaura kuti ine mukadzi wangu ndiri kumuda, asi kumukadzi wake ndokwaari kufundikana kutaura chokwadi. Kumba kwangu anouya achita zvisei baba. Mukadzi wacho ari kuno? Aiwa, asara. Wamusirei mukadzi wacho? Uritsotsi ke? Iyo uritsotsi. Element yeutsotsi irimo. Mukadzi wangu atoza nyaya yamai. Kana usamhanye kwese ikoko. Iwewe wona nauya taurwa newe. Akasvika kuwanikidza uine imwe fani pamubhedhi pemukadzi wako mumwe futi. Saka ndiye vakadzi vangani? Uyo wanga uine mubhedhi wako anokuita ndiani? Vanozoketera mwana wangu. Taura mwana wangu. Zvekuketana. Ketana. Manyara. Vavira wavamisa. Wenda kunotora chimwe chitutu. Iwewe ndio kuketana. Tasibirana namai awo ipapashike. Mano kutsika dzedu dzepasi chigana. Kana udabarika revakadzi vatatu kana vashanu zviri kwauri nebasa rako raunoita. Wazvinzi? But haunganditaurira kuti uri kuda vakadzi 5 iwe uchigorwa nemumwe chete. Vakazokwana 5 vanokuuraya. Saka chiteereresa uchini iwe unoere soko pili kweunoere soko pili soko dzinorwisana hanzvadzi nehanzvadzi. Mataka kurambana apa mataka mega wakati isoko isoko wakuda kuti urambe kuti wanaika ndazvinzwa handikutongeri nechipini asi ndinokudisiplinyai. So kuti muroorwe hamuzorambawo muchishingirira kuroora. Handimazinhu anozokukisa isei muchimurova. Aiwa, asi kunyepa murume mukuru kwani angadziya pari kunyepa iri kunyepa here anodziya at least show now iwewe chavakukurambira ichari kukucharo kurova nokuti hapana murume anofamba achirohwa nemukadzi kana neniwo nhasi unondikarohwa kumbawo. Aiwa ndotaura noga kuti mukadzi uya ndichamugona ngaende. Hapana murume anofanira kuti arohwe nemukadzi. Iwe unofanira ndiwe kopanozonzi baba ndepapa zvine vanobuda pachena kuratidza kuti zvakati uri momwe then we are kukusha kuti can I finish this cake instead of eating it, it eats me. Saka apa wakuta zvakanaka kuti uda kuti akubudire pachena sei unorwasvara unorwaura. Saka ikanselingi inenge iri kudiwa unoudza uno mukadzi uyo ari ukoyo waasiri kutaurira chokwadi newe nouya tokurukuru ndokubatanidzai kandokuchedzisai. Unoziva ndokuchedzisa ndichibvana kutaurira mwana wangu kuti iwe muzukuru wangu ndokuti iwe chisebva kunova murume nokuti kana kwamunova apinda mubhedhumu ako iwe ndokuchizomutiza mubhedhumu imomo wakudzokera kumusha. Saka urikuda zvipi pachokwadi chaipo uri kumuda here mukadzi koshoko rekutaura kuti hauchada kumuroora asi upota uchiita chihure naye. Iwe unotongwa nemukadzi
Unoiwo ukutaura kuti wanda kuseri komwe mukadzi. Iwe pachako be a man enough. Mukadzi ari apa uyo ndinomuda nemwoyo wangu asi maroero anoita nawo ndachaitanga varume anoda vanoti vakadati days ababa kunondirova avata rume vaya vaimubata nguva ari 4 tizamubata ini ndinozararame papo kakudarotiziveni 4 akanditsvaga vakandishaya unekutaura kuti switi yasi iwewe ritsotsi iwewe kutsika dzedu kudzinza redu revatema hatirwave varume. Kana uchidawo kuti murume auye agare newe haangagare newe akakaita munge kakatsika uchikarova. Kunzi ndamurova kunzi ndibva ndakuwadza munhu murume kunetsana zviri panto kuzoti azoita mbiri yekuti ndinomurova mukadzi unoitawo hasha panguva yacho but kwete zvekuzonzwa rova munhu kuwadza aiwa ari kunyeka kunetsana tinonetsana but kwete zvekuzonzi ndatomurova zvoti akatiudza vanhu kuzveshuwa ndikurohwa chaizvo. Aiwa ko iwewe pfavai wabvuma wati kunetsana mukunetsana mune muchinatselana ndichi izvezvi pari kutaura kuti zvamai manje 25 akatengera magirlfriends ake chikafu hembe plus akanotengera kubva kumukadzi vemuzukuru kusvika vanyin'ina vese hembe nechikafu. Akati ko inini chikafu chekumba kwangu ndiri kudzoka achibva atumira girlfriend rake rekuharare mari kubva kuharare kuuya kusendinaa ndobva vatakura nausiku sekrismas unofara uchaona inini fona akabhadzima akudzoka uchaona ndipo wakaita accident musi wa26 kuseni kuma3 ndobva ndatomufonera ndafanirwa namena ke ndobva ndamufonera ko manyara uri kupinda ndoti namama wakubara iye akabva nepo kuti ndatona nemota ndichibva kuendesa ndoro kuningiri kuchaona ndobva ndamubvunza ndandiri kumvurwa asina ndambokuvara mumwe wangu ndaita akuvana akatora kuti kana wadzoka iko kuuye nekupi nekunokumba zvechikafi zvandira ndambobvunza nokuti andatobatikana kuti mumwe wangu aita akuvana. Alright, fine. Iwewe, despite all these happenings, uri kumuda unomuda unomuda zvakanyanya unomuda zvakanyanya zvakanyanyisa ndomuda zvakanyanyisa simaitira anozoita hold iwe uyu unomuda here ndati unomuda here simuka unogara papa pakati iwewe chinzwaika ndiri kuona mine misoro hapana karemara. You've got the features of a man. You've got the features of a woman. And your faces are bright. Zvamuri kuita imini kupara muso vabereki vako vari kupi mama vakashaya vanhu vanaonaa kwewe vabereki vako vari kupi chinzwe iwewe hapana zvinoita zvichiuya nepanzisa iwe murume iwewe murume apa kugara kwamakaita revati ngaimuroi ndizvo saka
unganouya namainini vacho varipo vaiguru vacho musi wa 14 mungauya navo hapana anoramba handishedze munhu anoramba inini ndaida kuti omba ndipa period yemunhu wenada haatagona kunova here akuti zvikuita mukadzi wangu ayo teerawo murawo wandikurora kuno murawo kuroora kuno chii unoziva chinonzi abuse kuroora kwamunenge muchitoita ilo abuse ende pamunenge muchirwira in public you are teaching other people bad characters, bad behaviors. Pamakore yenyu munofanira kunge muri vanhu vanoratidza kuti kuroora kunogarwa sei muZimbabwe. We must be proud of ourselves. Wakaona national dress yakaiswa naMwari Munangagwa yokuti munhu unodada vega wakapfeka ukajongwe kako uchifamba kuti yeZimbabwe here. Iwe mune mukadzi wako munhu wauri kuda anokubikira anokunyaradza woti anoda fesi ntange ndaona kuti yabike ishe wangu mukadzi uyu chandomudira chikoro wati mukadzi chandomudira chikoro chainani unoda chikoro iwakamudisa kuchikoro aiwa saka unozomuda sei ane zvinhu zvake zvaakashongedzwa nevabereki vake mukadzi wandakaroda inana zvanga asina chikoro chaakada parichi wakamanikidzwa nemunhu chakaitika mambo ndichikuda izvo ndakakora ndiri nherera hazvina basa kuti ndinherera unherera ndewakautuma ndakangororawo mukadzi tiri mumapurasi tichingoshandawo mumapurasi then ndichina makazodaro ndobvawo zvakangoitwawo ndobvana kutanga kuita mabhizinesi kwangu ndobvana kubudirirawo mukadzi wanandakaroora ndivanandinai but haana chaiziva angari mumapurasi ndabudirira kudaro ndakugara mutauni ndobvana ona tinebhizinesi nakona tikuita ndakudawo mukadzi akaita se akamukomuka kutoti pakana pataurwa chirungu inona ndaenda kuchikoro sinzi ndakakura ndinherera pakudawo mukadzi wekutiwo anondibatsirawo zvimwe zvechirungu ndandinenge ndisiti ndikunyora kuti ndandida kuziva makatsvaka mai ako zvinokuti vanechi vane chikoro so amai vandinowo kumba inini ndakaumba tese kunhamo kuti ndivagone ndivati amai handida kudaisa vanise kumatambudziko ndakaona zvinhu zvinhu zvaendereka makatsvaka mai avo zvoti amai ava namaikuruta kutanga vaidisana asi ava mai avo nekuti munhu ari paye maikudobva kuti paine simbiso totsvaka kuti ndazvibatsira mamanejeri atikunyora asinyatsoita asikufamba chitsvakai mukadzi muroora saka iwewe chavo uri kureva kuti your marriage is a marriage of convenience ndizvo yati iwewe kuroora kwako kuroora kwekuti matambudziko yauinawo iwe yapere akakupedzera matambudziko yako iwewe then hapana rudo matambudziko anga haambopera because handinaenda chikoro mukadzi wangu handaenda chikoro iye yawo mukadzi anenge avapo ndiye anenge achi mukadzi vatinge tichifamba tese tiri 3 murudo rwechiita zvatinchiita mhanya ndita sese mukadzi achimanija chinhu chedu saka teerera iwewe imba rudo rwawadauka chokutanga ndinokuripisa mbudzi nekukundikana chokutanga ndepambudzi yokuti you are able-bodied in nyumba yako, failing to manage your own home, failing to manage your own home with your 2 angels. Ataza alright, uyu
uyanoda kutaurirwa kuti iwe respect murume wako no matter how small. Runzwisisa? Respect murume wako ndionomupa chiremeko. Unopanzisa? Izvo ndoda kuzoona zvichiitika. Kana dai changa chiri chirema chinoprotektwa nemurau ndibaba. Andozvinzwa? Iwe ukanya ukaenda kunoita karati kana ukaenda kuchena chaiko uchiita zvaunorova kwaukaenda kunorohwa hakudizvo. Kuti udiwe iva pasi pemurume wako. Handiti? Iwewe usaende kunozviti ndiri nherera handina kuenda kuchikoro owanda kuseri kwaizvozvo. Unopanzvisa? You are intelligent from another dimension. Hapana munhu anoziva zvese. Runzwisisa? Wanga wasudza ruoko iwe wati? Ndandiri kuda kutaura izvi paari kutaura kuti iye ari kuda munhu anomubatsira. Izvezvi kumba kune former firstborn anogara naamai. Former firstborn ari kuti mukadzi wake anga asina chaanogona kuita. Ko vamwe ava 3 vaakazoitisa vana vanga vasina kuti chavanogona kuita. Izvezvi kuti ari kuda panze apa pari kunzi panoita noizi yacho haakwanisi kupesana nemunhu achitomusiya chega. Haakwanisi. Iye haakwanisi. Anoita sei? Vana vezvezvi zvikati 9 ne30 years. Ane vana 9 ne30 years. Saka uri kudini? Itaita kuchengetana naye. Iye achiita upenyu hwake ndikoti munhu wangu achachinja maitiro. Izvezvi kana ndikati inini ndamusiya ndakuita zvangu zvandiri kuita anouya futi kuzonetsana nemunhu iyeye. Uyu mukadzi wangu uyu kumba kwatotozikanwa iwewe chero ndakanzi ndakabvisa asi akatouya mumusha medu akaita chirora musha medu saka hazvikwanisike mukadzi wangu. Asi achibva ipapo futi womuzwa kuti aapaseri apa ane mumwe munhu. Imariri kuma anoita nezvei? Anoita zvemabusiness. Zvemabusiness? Nayo rere mari zvemabusiness. Saka iwewe usauye kuzoedza dai. Mama, mfumo tukufirwa anataka chikoro akuda kwa muda ndio uchenda chikoro. Norondo yako une vana 9. Na wana 9. Une vana? Wana 9. Amai wari. Tikati ndiyoti mukadzongo kutaka. Mbona antu mabasa. Abereki vake vakabva vamutora vachiti mwana wedu aruri ndikwasha muromo. Kaita wana 20 mukadzi. Wechi ndamadzarora nera inenge ininiwo. Takati uchakwa nera inenge inini kuti tochengetana zviri nani. Ndarora mukadzi wechi 2. Mukadzi akazondiranga inini 25 December 2017 achinda kubara condition namba dzamai vake. Angasina wapi kwa vake. Kaita wana 2. Yo bandakazosangana namwamai vandasangana nawo chitango ndawana mukadzi. Simunhu asina choice ndayekuti ndawana mukadzi ndinochako. Chizwa kayo. Uya nzito. Martha Scott. Uyu ndio wanda kuti ndiye kulimo. Hausi kuzoona kana kuzoenda kuyerera. Nambo mire pa kuno. Mata andi. Wati? Mata andi. Asar kula zvinhu zvamushandi nazvo. Mata akude. Arikuda zvinhu zvamakawina. Saka iwewe kana akamira akadaro kude. Atara kuti arikuda Martha ndiani? Ndemuda but matara arikuda ndoro akada zvamushandi nazvo. Asuda ini. Asakuda takapinda mudunini. Ubenefita zvamushandi nazvo ndikushanda. Ndipataona mataura aita ndipataona mataura aita mataura ndivana 9 ini ndine vana 7
ana firstborn yesati nawo ufiti kuti asikuziva kuti anozoenda kuchikoro chiteerera iye anozoenda kuchikoro anakonda aenda chiteerera iwe usawande kuseri kwechikoro chikoro ndinodza munhu iwe usawande kuenda kuseri kwechikoro mari yako ni business rako uri kuri manager sei miti ndobhaizira unobhaizira saka zvese uchabhaizira ndonechaunondodinisa kati miti kakuta nefondo kuri mudoko tichiteerera manje kuzviitisa kusazviitisa ini ndinoda kuti ufambe pamurava wekuroora nekugara kwakanaka because kana uchienda uchinoti uyu mwana ndinozvika pandienda kuzoda vanai vavo vachinditaurira kuti vanai mai vavo vari kupi uri kundizisa inenge yakukwira makata ndionenge wandishevedza ndega ndipinde mukuinvestigate kurarama kwauri kuita otherwise ndinozosvika ndichiona kuti you are one of those people anoshungurudza vanhu vasina mari kana vari kutambudzika because of the money. You said you're a business. Unayo iyo unokwanisa kutora vakadzi mumapurazi imari. Saka apa chandiri kuita apa nhasi iwe wabudirwa pachena atari kukuda. Iwewewo waturi kumuda pamberi pedare. Chasungwa pano pasi nekudenga chasungwa. Asi ndati ndiri kuda kuzokuona namai guru vako. Handiti wachinzwa? Muende munorarama semuri imwe chete muri vatatu. Rabarika. Warida kuti neumonya hwako ukati mai guru. Zvinonzi chinonyanga chinowarara. Kuti uwane kudyawo zviri apa chiwararai pasi pake. Uyu akakwabvisai nemari yake munouya kudare munoripo. Imhosva kushungurudza munhu. Wazinzi? Iwewe mbudzi yenda kutonga nayo kuti unouya kuna mambo. Imbudzi yekuti hauna kusimba semurume. Ziri kuda kuti uye musi wa 14 ndichiona maini mukadzi wako mai guru apa uyu ari apa ndendozobvudza mibvunzo yangu yandida kutonga. Wazinzwana? Unerera nhasi wane mubereki ndiri mubereki wako ndinochengeta naye. Unozviziva? Saka kapara nokurova uchienda unogara zvakanaka. Ndofunga ndakuda kupedza ndoda kumhanga ndikwenda namai avo atafatani mwana chese. Mati? Hatina mwana chese namai avo. Hauna mwana navo? Saka chauri kuda chii? Matauriro avari kuita. Ndakuona kuti mangwatira aita mai avo nematira avari kuita. Mambo ndichokwadi chakanaka ndoti kunzira mukadzi wangu tsitsi ari kunga bosi munhu asina zvaanoziva. Amai vakangwara zvinanditsvage mune manager anomaita mabhizinesi angu taanditore munhu achikwanisa mangwarira vakaita ndinodzoka ndichichema bosi agara uri anondishungurudza. Saka manager ndoti hangu ndogara ane mukadzi wangu iyevanaye manager semakoresa nandichiita kana achimbonyekera kuti nevana nainana naye pane pamwe pasina kunyepa asi panyepao asi pane pamwe pasina kunyepa. Ndingapedze nguva yakanyanyisisa kuti chikakavadzana panidiki pasina nebasa rese. Okay, iwewe Manyara newe munhu kemuroad contractor ndakimiswa 14 mugamba kumadana nemukadzi wako ndii muya kunomiswa 14 ndokupai 3 months zaureza ndogara ndionotonoenda kumumanejeri akadzi yako kugara. After that 3 months munozoya futi kunu ndobva zvichemo zviri kuti ndogara sei. Uri kunzwa Martha? Uri kunzwa Manyara?
neuyo wacho asipo apa ndichada kuti ndimuone auye ndimuone andi mazinzi asi zivai kuti kurovana public fighting ticket inowanikwa codification kutuka ticket inowanikwa futi codification andidika chemanje chiendai munoisa ndichazobhadharizamunhu iwewo kana waka anditi nefoni inorekoda chimurekuakandipwanyira foni chienda unorekoda kana unotaurira vamwewo vanoshamwani dzako kuseri kwanzi kunzi rudo kurwekwesuka munyika only that havasi kuziva kuti rudo rwacho vanofanira kuri exhaustra pakuspota mbese vakaenda muchristmas aiona chikutsvaka newo pamwe uri kutotiza musikano pabonde uri kupagona